Makadi nyibaba. Hello, makadi. Tini uromboni namukai. Ayo dzakaoneka sho. Ndimi baba yemwana. Yes. Makati taurere tichidzokera mumashure mbichana. Ukama wanga uri pakati pemwana wenyu nemukwasha. Kubva mukwasha pamakatanga kumuziya kuti aiwa mukwasha ndiye wakuita se wakugara nemwana wangu. Tisati tasvika kumberi uku kwazeta kuti mwana aparata. Alright. Right. First of all, ndini baba wa Lady Mavis Nyagumbo. Mwana wandakazvara the late mukadzi wangu akashaya. So I raised vana vari two. Dziri nherera pasina mari. So I struggled kuti vaende kuchikoro. Kusvikira asvika palevel yekuti akaenda kuteachers college paBondorofi. Right, at paBondorofi, I was so close with my daughter. Akandoudza kuti she wants to be married by someone, Mupirisa mukomana ane kusupport unity. So ndakamubvunzisisa munhu uyu unonyatsomuwisisa akati ano is a good guy. Saka fine, I gave a go ahead yekuti arorwe. Ndokuwanikwa about 2 years ago. Awanikwa akatowanikwa asati apedza chikoro. But chakanyanya chakatanga kundipa questions. Ndiyoti awanikwa mwana akaramba achikumbira school fees. Atina kumira tikabhadhara kusvikira anyora apedza yeti awanikwa. NeMurume airamba kumudzidzisa. Now arorwa kudaro akaenda kunogara kumurume wake kudomboshava. Kuna vanhu kune imba yavo. Right, ari kumba kwavo mukasha ndinobvira ndambomuona kana zuva rimwe. Even pakurora haana kubvisa mari, akangobvisa matsvake. Vanonzi matsvakira ino zvekungosunganidza ukama. Ndofunga iye zvine less than almost kuma 300 to 600 pound. It was just mari not to show this. But ndakangozvitora kuti ano rega tingobatanidza vana. From there anaombobverawo kana zuva rimwe kana communication ndaingotaura nemwana. Right. Ndandisina basa nazo zvesizvo zvezvo. Then ndouya padeira zokuleader kusvika izvezvo. Ndemuna October. Mwana wangu akandifonera for the first time echitaura ndarowa. Kumashure kwanga asingatauri. Aingonyarira papandirirai. Papandika ndagara zvirai. Vanga vane vana here? Anga ane mwana. Okay. Ane 1 year 8 months. Okay. Ndokufona echitaura baba ndarowa. Kuma pasi 12 pakati pausiku. Echichena. So ndichibvunza kuti warowa nani? Anoti ndarowa NeMurume baba aCherish. Ndikati no ndipeni taure nawo. Ndakataura naye mukwasha wangu. Kururo ere mukadzi akati baba sorry zvangoitikawo sorry ndobva ndati ano izvi handide kuziva usarowa mukadzi uri muchiri wako navo echidiki wavo vakaenda kuchikoro yaye a professional hapana need yekurowa munhu kana makonana tauriranai kana watadza dzosa mwana ari mupei because zvokwadi I suffered for these kids. Pandiri inherera vakakura usina mai wavo vakashaya achiri kuyamwa. Saka ndisingadi anything chinokanganisa vanhu. So ndataura naye akanditi sorry baba handishazviite. Then the following day akandifonera futi achitaura kuti daddy ruoko rwangu ruri kurwadza. Ndakamuinstructa kuti enda kuchipatara. Then days after akandifonera echiti ndaenda kuParenyatwa but I've been admitted. Ndapuwa mbedha. Ndikati fine, it's okay. But later on kuma pasi 7 usiku akafona futi echiti ndakumbira kubuda. Wabuda sei zvikazi handasiya mwana ari oga nemusikana. Iye handauziva kuti this man was there. Ndakazotozviziva izvozvo. Saka wakumbirani munhu waadmitwa woti ndakumbira zvinoita here akati anozva toita dedi ndakuenda but ndanzi BP rangu rakadzikisa plus ruoko ndazi ndiende kusikana. So
ndakangozvitora simple. Then tagara akafona futi again. Ndifunga kwakwana about a month or so. Ngaziteti roko rwangu rukurwadza ndirutadza kuita basa. Uya mutore mwana. Then ndakabva ndati no ndichirega nditume munin'ina wako echingopedza kunyora aronyora olevel. Then ouya achidini echitora mwana kuona kudini kuita basa because anga ruti ndiri kutadza kuita basa neruoko irworwo. So echipedza kunyora haana kuzotumira mari kuti auye atogwe. Ndichimubvunza anoti baba achiri chakaramba. Handiri murikona kuti mwana uyo atorwe. Ndikangozvitora simbo. Uri right here akati ndiri right, I'm okay. So mwana wangu waingovhara kuti ndiri right. Ichiprotecta marriage yake. Yet ini kuti ndisimuka kubva kuuya kumkwasha zvisina chimiro. Ndaingoti kana mwana ati all is well. Zvinhu zvakangona. Ndikatombomuinstructa kuti please uya kumba ndikuone. Akati dedi ndichauya. Now come December, late December, I heard by my sister ndokundifonera kuti Mevi auya kumba kuZimbabwe ati ane pamwezi plus ruoko rwakazvimba negumbo ari kuita kukamera sort of uye ane maronda. Ndakatyamara, why is this happening? I wanted to go kwamutare. Ndobva ndifonera futi mwana ati dedi musauya, I'm okay. Ati uri right here, kati dedi I'm okay. Soon ndichibva kuhospital ndouya ipi kumba kumasvingo. So ndakamera kudaro a week later ndobva ndakanzwa kuti Mevi wazvara mwana akafa musi wa3 January. Mwana akafa. But murume ndowafuti kuti from the day auya mukadzi echirwara chita sei hana kana day rakauya kuona mukadzi wake kuchipatara. I mean kumba. Even paita kuzvara mwana wakafa hana kuuya ndokuona kuti vigai mwana iyeye. So we started asking what kind of a man is he? Mupirisa anohora mari papei mwana akasvika pakuita Christmas haana sendera akamutumira. Even kurapisa kuenda kuchipatara before mwana abara mwana akafa aendeswa kwadokta kunochekwa haana sendera akabhadhara. Tichaitotsvaga mari iye angoriko nemhuri yekwake. So mwana achisvika ndopanotaura again kuti ndiri kumba uko ndichirwara ndaita zvokungodonha fenda, but ndafenda kudaro pane dhere ndakaattemptwa kurepwa nemunin'ina wemurume, but ndaimunzwa ndakavata ichizama kubata zvaso. But zvadaro pandakamuka ndakamubvunza kuti maonini mamuchiti, akati ndandozama kukupai aid yekuti mumuke. Saka anotaura kuti ndakataurira nasekuru ake, hanzi vakagara dare vakazodzinga munin'ina wake. Amudzinga ndopanonzi akanonyepa kuna mukoma wake kuti ndikunyimwa chikafu nani namaiguru. Kunonzi uyu murume ndopakauya asina kumbotaura chinhu, akasvika kurova. Hanzi waitsika pose wairova. Iyi information ndandakupuwa natete vari kutaurwa nemwana. Then mwana abara mwana akafa musi wa3. Miri wese wanga azara maronda kubva pasi petsoka, musana, dombo kumusana, kumeso anga maronda ega nekufamba asingachanyatsi kufamba. Murume asingauyi kuona mukadzi aigino. So musi wa3 ozvara mwana akafa, titozivi kuti akafa rini. Ofona futi kuti vigai. Handiri muri kuona
then vatete vangu vakaita that basa rekuviga iye asipo. Then ndo panonzi akazobuya musi wa 4 Manheru. Auya musi wa 4 unonzi akakumbira kupinda muchipatara. Ndokuona kwakaita mukadzi wake musi wa 4 midnight usiku. Kumanda kufunga ma 7-8 asi wanga usiku. Then soon after mwana wangu kuma 5 ndo pakashaya. Ande murikona muchipatara anauzombobuda. Chadaro iye anga achiripo. Tomubvunza kona ichi ataura apindura. Svikira nyangwe hama dzake dzakauya. Nyangwe ukamubvunza apindure anything, anoramba akanyarara. So chakazonyanya kutirwadza. Vanhu ava vauya takaungana parufuka. Tiri kuti at least tibatidzane nemukwasha. Hatina umbo titiri anything. Mukwasha titsanangurira. Ko izvi zvemwana waida kurepwa waidii kutiudza. Muromo takaudzwa nasekuru ake ndekuti atakagadzirisa mwana takamudzinga. Gosi takaona kuti zvese nekunyepa wainyepera maiko. Fine. Ko zvawakarowa mukadzi. Munin'ina wako wakadi kumurowa. Saka wedu ndo punching bag. Uyu waitoda kurepa mukadzi wako auna kumurowa. Uyu uri kunyeperwa asi kundipa chikafu. Yeti makazodiscover kuti ine kuti makarova asi afa. Sadaro ndo pakauya nemamwe workmates ake. There were 5 guys. Mupirisa. Yes. Iye anoti Mupirisa support unit. Anoshanda navo. Vanga vasiri muuniform. They were not in uniform. Kana ire vanema? Kana ire vachokwadi? We don't know. But iyo vakati tiri Mupirisa. So, vouya vanoya nema cabbages. And murwana. Nema tomatoes. Just a few items. Ndokuya ndokupana mai kuti vabike. Tiri kuita matare kuti tionesana. Tiri kuita matare kuti tionesana. Ati vanhu vari kuramba vakanyarara. Havapindure. Nakozve musingapindure. Zviri kurevei? Iwe chamatudze aramba akanyarara. Kana wabuda ndo panobuda chiseka. Vari kuseka. Ndikuti these guys are funny. Chimbobudai munoenda kuroad. Tozonyatsotaura serious. Vari kuroad ikoko nehama dzavo manje vana nambuya avo nemapurisa ndopavanoenda kunotenga hot chips, chicken, vamira futi pagedhe pamota peyedu futi vakutanga kudya hot chips nemadrinks nechicken, fried chicken vachitsveta empty mumota. Ndopakabva patsanga vanhu vakati no asida mbona vanhu vakadai. Ndokuva neta vakarohwa nevamwe vanhu. Kwete isu vakatorohwa iye nevamwe vanhu atizive kuvanhu vakati no this is a taboo. Zvinoda sitata zvona. Ndobva netsana vanhu isu ndokuzomanya kubata musadaro musarohwa. Ndikatitaura. Saka zvadaro ndopavakati toda kubhadhara rora. Cut fine. Kana mtino kubhadhara rora. Bhadharai. Ndopakati regai timbonotora mari. Tatauya tisina mari. Tikavati endai munotora. Danga mombe i8. Ndobvaenda kwa Harare ndokufona kazi zviri kunetsa. Atiri kushaya mari. Tangowana just 1,000 US. Ini ndakataura now over the phone ndikati guys, ini I don't want your money. With or without your money, I'm going to bury my child. Be that you are there, be that you are not there. Saka imi kana mchida uya ne 1,000 yachona. Kana mchida uya msina chuno. It's up to you. We are going forward nekuviga mwana. Ndopa wakadzoka tachitoda kubhadhara rora. Fine, chiuyai bhadharai.
from 30,000 ndobva watotanga kutata imwe yacho takashandisa. Ndo pakati vanatete akati akana guys chibudai munone mari hatichatoidi mari iyoyo titore guys wani hamuna kuroora mototi tine 1,000 makuya futi moti imwe yacho yashanda futi saka you think we are fools tiri vanhu akomana tiri vanhu vanofema so takaudza kuti no guys go back with your money ndopakabuda vakatoenda vakasiya chitona saka zvadaro isi takaenda kuhospital tikazama kuti mwana aitwe postmortem ndo patakatanga kunetsana namapurisa General Hospital provaiti postmortem yaitwa sikati no haina kuitwa vakati yaitwa sikati no haina takaitawo mafinding out edu tikabvunzawo tikaudzwawo zi aiwa chipepa ichichi chakazi indeterminate cause yerufu zvoreva kuti postmortem haina kudini haina kuitwa so those guys they tried to reason with us ano madi kusiyana nazo mwana watofa mwana anoora mwana achamuke madi kungotora mukaviga mwana saka isi tikaramba kuti no we cannot do that we want postmortem yetu inotiratidza kuti mwana wato afanira because mwana angarohwa obva pamwiri pane 5 months mwana wafira mudumbu atiziwe kuti wafarire then mai achona woita maronda the whole body 2 days after offer pakutora mabhegi to discover all mapictures yandiakuratidza ekuzvimba ruoko rwakazvimba up to now nyangwe izvozvi ruoko rwake skane takatoresa ikanzi ane cracked bone mugumba ari kuita zvekulimpaso maronda aya tichazive kuti infection here kana kuti chii can we just bury mwana fine kokurohwa kwaakaitwako makadzi etakazoona petatonotora mabhegi emwana kuchipatara ari kuratidza kuti assaulted by husband using chakachaka zvokanzeliwa ndiri kuona orifeiwa paririnyatwa mwana wasinikiwa kumubudisa kana munhu apiwa bed anokumbira here kuti ndasiya mwana who took my child from parirenyatwa paifanwa kurapwa zvinhu zvatinoda kuti tizive why murume wacho anga asiri kumurapisa pakamurova because the evidence is there mafone calls aifoniwa aripo tinogona kutrace ndichitaura naye chindipa sorry mwana ichichema you can hear them right makadzi ekuchipatara again chipatara ichocho clinic yakanyorewa mamishonga and the like why did they treat mwana pasina police care report who is that nurse now hapana kuitwa police report murume akuramba kuti handizvizivi dai nesi akataura kuti no toda police report izvi ndingadai tisiri kunetseka now what I'm saying tiri kuda justice because look I don't know kuti vangani vana vari kuita pass through treatment yakadati but takangonyarara nyika yakangonyarara can we just close our mouth tongoviga tongoti zvapera when people are being beaten nevanhu vanoshandisa mabasa vechiti hamuna zvamunogona kutiita we cannot tolerate such things we want justice ngaibude nandisiri kuti I want to victimize somebody but chokwadi ngachibude kana tichiregererana tinoregererana munhu admita mhosva dzake abvuma kuti ndakakanganisa baba ndiregererei then we can close the book izvinezvi we are fighting because look pane mwana ane 1 year 8 months angaitirwa futi imimba iyi orohwa futi pamusoro pezvo no guys ameno nyika yose can we just fold our hands I don't think so thank you so much saka mwana ari kupedziswa
mwana ndinaye. Okay. Mambotsa here kuenda tozoti mwana akafira muno Marara ndidzo. Akafira kwa Mutare. Atozama kuuya kumba kurefresha. Oh, okay. Because aitotenda mbuya kurefresha mind. Okay. Ndichitarisa murondo yamataura nepasi yamwanapo mati mambonotaura nevakuru vemapurisa kuti ndiri kuda kuti mundipo advice. Oh yes, I did that. And ofunga takaona mukuru wemapurisa ndiye akatibatsira akataura akafona kuhospital vakatora nguva refu vechinetsana naofficer in charge wepa hospital kuti why uri kuramba kuti postmortem yedu, why uri kuramba kuti case iripo. I don't know reason. Kusvikira vasvika pakuti vakataura nemujunior wake ati iwe why uri kuramba kuita that case, and I don't know why ari kuramba. Saka after being forced, should I say, ndopa akazoita. But vakuru vemapurisa like officer in charge Western Rock, he's helping so much. That guy, he knows his job. I should also thank him. Aitine mapurisa akadaro na despo, he's doing very well. They are helping. Variku dai mapurisa ose ari kuita izvozvo kungoti tiri kuwana dambudziko rakadai. But ava vamwe vanhu variku, I don't know kuti kuprotectana here, I don't know. I cannot. Handisiri kuti ndizvo. But assumption yandiri kupa kuti pamwe vari kuti mumwe wedu angadzingwa basa. But can we protect someone who is doing this? No.